people, hello everyone. Salibonani, Magadi Muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Sitela kuberekwa ndi DJ Sparks Zimbabwe ndi pa chiviti chamnofarira chiviti chamnobata nyaya dzakasiyana dzinenge dzichitika. Nyanda nayo pana penye imwe nyaya ndishoka panapinda pa social media muzora nhasi tisangana imwe bepanau ichitira kuti 47% vana vari pa UZ vari HIV. You know, zvinhu zvinoshamisa zvinovhunza chakwadza zvinhu zvacho mobva mazviona zvinhu zvine umbo hata zvinhu zvisina umbo zvine umbo dakukwatidzai mobva mazviona asi before usina kukwatidza nyaya yangu iyi itsika yedu paZim Reality ITV kutanga tamhoresanawo newatangosvika panapa nekuvakurudzira kuti vasubscribe vasabe vari pasina subscribe because wanozopotsana neuchi nomukaka wandino uploada zuva nezuva every day. Right guys, ndobva munokuona post irapo yekunzi vanhu vari pa UZ mastudents acho 47%, what 47% percentage ihombe ipercentage inovhundudza kuti ndakutoti ndite video ino yekuti ndiyambire vana vanoenda pa UZ kuti ngwarirai panopisa pa hotspot panopisa hotspot iyoyo pada kungwarirwa kana uchingoendepo apo tisai kuita zvemabhuku aenda zvemujolo ozotsvaga ako later because hey rate yacho inovhundudza, rate yacho yandishamisa yandikatyamadza. So guys, ndonyanga ndinaye kundikuudzei kuti pashata paipa pashata percentage yacho mahwambi. Satonyanga guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Zitela kuberekwa ndi DJ Sparks njuya panapa ndokupai nyaya dzakasiyana dzinenge dzichitika. Guys, don't forget to check out the movie redu nyowani ndikufanira chibuda next week inonzi Ngozi Yebenzi. Movie you guys, movie inobata movie ine reality, imwe reality isingadi kuti vanhu vataure. So guys, don't forget to check out movie redu nyowani inonzi Ngozi Yebenzi. Movie rikubuda next week chinenge chakachaya panenge pachifaro panapa channel nemovie lo. Thank you guys, always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth.